Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirari 263, pano panchange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara, woturn on the notification bell, zvinozobatsira kuti iwewe urambe uchiwana maupdates kubva pano paHatirari 263 nguva nenguva. Uyezve malikes enyu akakosha. Ndinokumbirawo tinyore mucomment section kuti "Rest in peace" kune mwana wechikoro atisiya. Mwari pindirai panguva ino yatiri. Musi unoyu ndakabva kuposta vhidhiyo rekuMasvingo, mvura yakanaya zvakaipisisa, dzimba dzakatanga kuparadzwa, dzimba dzichidonha, marata vachibvisirwa nemhepo yakasimuka zvakanyanyisisa, vachidemba demba kuti Mwari pindirai parain season, nguva yatave inoyi. Tichinamatira kune avo futi vaya vaya vakapwanyirwa dzimba kuBelvedere, vakapwanyirwa dzimba neMurambatsvina, tichingoti Mwari pindirai, ivai navo, nekuti vakapwanyirwa dzimba nguva yekunaya, nguva yerain season. Kutaura kunoku hameno kuti vari kutamba ipi, asi Mwari vanozviprovhaidha. Zvisinei, nyaya ndando yakakubatirira muzuva ranhasi, inyaya yaitika iko kunonzi kuBuchwa. Ndokwaitikira nyaya iyi, nzvimbo inonzi iko kuBuchwa, ndokwaitikira chiitiko ichi. Nyaya yakamira so: pane chikoro icho chinonzi Zvomukonde. Chikoro ichi chinonzi Zvomukonde. Mvura yanaya nhasi, mvura iyi yanaya iine mhepo, yakonzeresa kuti pabviswe marata. Pabviswa marata, chinorwadza pachiitiko ichi, imwe classroom yadonha. Mushure mekunge yadonha, vamwe vana vechikorovatsimbirirwa, vakakuvara zvakaipisisa, vamhanyiswa kuchipatara icho futi chinonzi Zvomukonde Hospital. Vamhanyiswa kuchipatara paitika chiitiko ichi, padonha classroom iyi, pafa mwana 1. Chikoti rest in peace kune mwana uyu. Ende dzimwe dzimba dziri kunzi dzatorwa nemvura iyi yanaya, dzadonhedzwa nemvura yanaya iyi. Ndo chiitiko chaitika kunonzi kuBuchwa, ndokwaitikira chiitiko ichi. Chingoti kune afa, rest in peace. Veukama, ngatichemei netariro. Ava vakuvara, munopora nenyasha. Get well soon. Mwari anopindira. Mwari kana nguva yako isati yakwana anopindira. Mwari vanozviratidza, vanopora nenyasha dzaMwari. Kune afa, rest in peace. Nyaya yaitikira kuBuchwa. Ndatinamatei nguva ino yerain season, zvinoitika zvakawandisa muno munyika yeZimbabwe. Kune